As you all know, pane nyaya iri kutenderera kuti Nyati ari kuhura nerimwe hure rekusouth Africa, asi hure raNyati razopindura richidedzera kuti iwe Keti Masomera usataure kwasina kuswera. Handizivi guys kuti kudini hazvo, asi teererai munzwe zviri kutaurwa nehure raNyati riri kudedzera kuti inini Nyati handimuzivi, asi Keti ari kudedzera kuti hure rake. Teererai munzwe. Izvezvi Keti nanga achiti kwanzi ndiri kuuya neproof 24 hours dzakwana haasati auya neproof. Ketina sha tahamira ma11 uya ma11 apapo. They prefer the two dzochokwadi andidana naNyati guys. Music. Handina report azvezvo. Ina report. Chero ndikaisa zande umwe munhu nevideo ku. Kwanzi udza kamufesi kako kamukona ketsambarafu sakaite ku auto. Kudako unoisaniro uya shamwari handichitombokuchi ndinogona kupa location. Mimi ndinini Mwana funga kuti munhu mimi ndati mameseji akawandisa guys, saka inini handisi kuverenga mameseji. Thank you Naku. Havana zvavanoziva avo kushaya content. Yeah, true. Taura zvese drako. Muri sei tipewo mashoko azere nhai Sawira. Sawa bairei live yacho. Ndigiribheti ari kutaura. Ketina iduzviria. Iduzvire munhu mukadzi wewe. Ish, mama uya achawandisa. Ndeipidia muri say let them talk. The word won't take you down alone. Who know you? Thank you, Tanya. And then we can make from that. And who knows these waters better than us? Jason, you can do boat and a fishing charter. You can all live and sleep in the house. Boat was the master. He saw not what it was, but what exactly. Place where we could work. Dear, be serious with this story. Clear your name. And didn't Nyati. Full stop. Iweke tina iwe uri kuti kwanzi une ma11. Uya na11 ako pano. Shodari mamise iweke tina iwe. What's on me? Surprise. Just what can I say?
Something like that. Handidi datwana wakadaro. Yes. Great job. Taiva kulive, but it's not one. No, auntie Yarutan Mavileven. Gauya Nema Vileven. Ake. I apologize for dragging the ball. But Gauya Nema Vileven. Ake. I know I mentioned like, but I assure you all that this is not the case. My ancestor, Francis Jim Beck, was a British officer who killed Victoria's spy. Your direct ancestor. Yes, unfortunately. After he beheaded Blackbeard, he killed the pirate's wife, Elizabeth, for 300 years. Generations of Jimrets and all of Elizabeth's ghost. They've died by innocent. That's why I got saw Elizabeth before she died. Now, Asma Simba mzazi na vitu sana cheti. Ninaye ari kutukirwa ichaisha. Chaga konde nema picture yedu kawana keti. so we're really sorry. Konde ndakuto posta inini na nyati. Let's get out of business, Jack. We believe that we found a way to break the curse on this family. But before she was murdered, Elizabeth Ndakambotaura naye kupi. Francis to retrieve from her Ndimbori nenamba yake nyati wacha anditorina. and denied was. If we find fulfilling Elizabeth's last request, Lafeji ukwani. this home. Lisa hasi besti wangu. Lisa hasi tombori besti wangu. Rungori wa ure rinofambira nyika ni artist. The adventure. But all is the end of this still settled right off. Makaonekwa kuhoteo imi. Gai uye zve11 racho naye mitiri kuhoteo kwacho. Iwe admire ukwani iwe adidzewe. It's a secret life. It's in my head. Yeah. We only do it Mwana wenyika. best. We are prepared to offer you a premium. Ranga rashaya zvekutaura ziketinya. Ya kutsvaga content nesta redu. And you very much Kunyo kwako iwe Juliet iwe. visitations, houses. Kubva nezuro ngaunze ma11 acho hana. Ya hana. Faith chokadera ichimufana wangu. Sha. Nyati wacho ndakamuona epi naimi. Handitorina kana namba dzake. Ndakamuona kupi. Really gonna worry about the teachers. Yes. I'm really gonna turn down free money. No, it's not my question. Worst thing can happen. Itsika yaro simboya mgogodo ketina kutsvaga maviews nekubvisa vamwe. Ya maviews kuFacebook nezita redu achitanisha image yevamwe. Isi tongoda V11 auye neV11 racho.
naye mfana wangu chiri kuitika sisi premu who is Melly? Imi Mxhosa upiko. Mxhosa upiko. Ah! Nje. Imi Mxhosa upiko angachitotaura mfeki ndiye angari pamberi basti. Where is my village tikazogara musadari. Ketina akati anga achiti kwanzi Musasko. Ndozvandakanzwa inini. Akuzoti inini. So hameno kuti takavharirwa na tiri tu here nemusasko wacho hameno tari kuti chi ngave nevhilevhen apo tipedzerani akaona ndakanyarara akati kamwanaka zvarwadza guys kungofunga maonzi ukudanana nhinge musingadanani zvinorwadza ndanchitrai kuedai guys but I don't know what's going on. It's good to see. Hello. My sister, how are you? Fine, how are you? I'm good. Ndiri kukunzwa imwe. Hello? Yeah, ndiri kukunzwa imwe. I don't know his network or what. Afraid. Hey. Guys, andidana nanyati. Mukuzvinzwa. Andidana nanyati. Ndazotsamwa manje. Ah. Ah, yeah. Should I? Depends on what she's on. I'm trying to add Vanu, but I don't know what's going on. Until he was captured by the British and shot to death. Did you know Blackbeard's ghost still haunts these very shores? They say that stormy nights you can hear its phantom. Ndofarira mbiri yei. Nai ndatogara ndiri pandandiri. Mafuriro zangu 9 iyaya. Meno kuti vanhu mukuita sei. Blackbeard was known to amass a fortune, gold, jewels, but very in it. Hauna kufitwa nekutsamwa. Handitombogoni kutsamwa inini. Pandinchitaura chokwadi musazondinyeba zvandinchitaura. Ndinchitaura chokwadi. Somewhere near Oakland. Okay, so looking at the schematics of the ship, we're probably going to be right around here. Jay Wright must have kidding about the stash. Kobe wako ari kuti chini nyaya iyi naiwe. Ndakarambwa shamwari yose. Kurambwa zvinhu zvenhema zvazvo.
Ava zvakaomba. You don't know exactly. They don't worry. Plus, I've heard most of these are quite chill, so we probably just straight up ask. Wait, oh. Kuseo chidiwa zvekudaro. Kudiwa nani? That's not Michael Rogers, straight laced, by the books person in the history of the world. It's not gonna happen. First of all, that's pretty loosely conceived. Wait, since you're your friend, Zviri kutaura izvi hauna ruzivo here? Explain. Ndoexplaina chii papa? Ndoexplaina chii? Handitori nanhamba dzacho dzanyati wacho. Handisa ndakatombosangana naye. Mini munondiziva. Munondiziva kuti ndikatorwa piki nasomeone ndinotoposta. So how come ndisina kuzoposta piki ndinanyati? well, maybe tell them free. Oh, that's right. That should be understood. You're not listening, all right? I dropped a cracker in that man's garage. Asi sei vakangonanga iwe mahwani. Semanzwiro andanzwa nyaya iri kubva kuna Lisa. Lisa, you know zvawakataura kuna Ketina kuzowirirana kwamakaita kuti nyaya inzi ndodana nanyaya. Also, not all the same players. No. Usanyeberekismo hana kukuramba. Sure. so coming up, deterioration of wooden spoons and salt, and the measurements of the barcodes, everything. So obviously the location is so what you say. Wena uhulile nanyati lomnyaka My country. tinasizo kuzondulu. Zvakaoma. That's me to say that. I'm surprised at you, folks. You're not just disappointing me, you're disappointing the whole family. Lisa, I was taking you as my sister, but yawandivhurira ihombe. Apa uchinyebera unga usiriwo uri kuplana zvese izvi but yeah, ndakukutya. Kudzimaramba zviri sei? Meme, with Lisa. Angoriwo umwe musikana so. Nyaya ndeyekunyeba nezuro zvainzi muSouth African nhasi zvokunzi ndiwe muri kugadzirwa rwisha. But boy kuzotamisha image yemunhu uku dziri nhema. So I'm sure guys mazvionera mega mazvinzwira mega zvataurwa neurere ranyati. I'm sorry kuti ndajaja but mungatarisa munhu wacho most of the time anenge anotora mapictures nemacelebrities ekuZimbabwe too much, musikana of which haasi muSouth African muZimbabwean. So you will never know, but anogona kunge achihura nanyati judging from nekuzhangandira kwakaita musikana wachona. Thank you so much. Don't forget to subscribe.